Zvakafanana nekuti ndinogona kusangana naye ndorara naye. Ndarara naye anondiudza kuti inini ndakasika kuproducer. Saka ndakasika kuproducer ndipe mari yangu nekuti ndangoita zvekungobhaizira wandibiridzira. Ndo machallenges atinosangana nawo. Mamweni acho atinosangana nawo ndogona kupinda mushort time nemunhu zvakanaka anogona kuita kurara neni kwekuginya mvura munhu kwekuti ndinoda kuputisa kondomu rake raanenge akadi raanenge akapfeka. Saka zvinhu zvatinosangana nazvo zvakawanda. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJT1 kudai kusangana pano pachirongwa chedu chatinobata misi nenguva apo patinenge tichikurukura nevasikana vedu vanotengesa miri kana kuti vanotengesa bonde. Saka so nhasi ndarasikira kuno kuPenalonga ndo kwandiri tswara nhasi ndabva ndasanganawo nehanzvadzi yangu yandoda kuti imbonditsanangudzire kuti wari kumbozvifambisa sei, varipo here patouchline kana kuti zvakamira sei? Vatete makadii? Tinofara, ndoda kuti musimudze voice mshana ndika. kuri sei kuno? Kuno kuri right haku. Anditika. Aiwa tinotenda. Imimi munoita basa rekutengesa bonde? Ndizvozvo chaizvo. Alright. Munozvifambisa sei pabasa renyu? Munoshanda sei imimi? Basa redu tinoshanda takadai. Pakauya murume anenge achida kuita short time neni. Ndinogona kumuudza kuti short time $5. Pa $5 munhu anogona kundiudza kuti wandidhurisira short time yacho. Ndomuudza kuti alright, une mari? Kondiudza kuti ini ndine 3. Ndoti ngatipinde. Mukupinda mu short time tinosangana nezvinhu zvakawanda. Zvakafanana nekuti ndinogona kusangana naye ndorara naye. Ndarara naye anondiudza kuti inini ndakasika kuproducer. Saka ndakasika kuproducer ndipe mari yangu nekuti ndangoita zvekungobhaizira wandibiridzira. Ndo machallenges atinosangana nawo. Mamweni acho atinosangana nawo ndogona kupinda mushort time nemunhu zvakanaka anogona kuita kurara neni kwekuginya mvura munhu kwekuti ndinoda kuputisa kondomu rake raanenge akadi raanenge akapfeka. Saka zvinhu zvatinosangana nazvo zvakawanda. Ya saka panenge pakashata. Alright. Saka imimi muri kunoku basa renyu riri kufamba zvakanaka here kana kuti riri kuderera makazvitarisa imimi? Takazvitarisa hedu pari zvino hedu basa redu rakaderera. Nhau yekuti izvezvi Penalonga magweja mazhinji ari kumhanyiswa nemasoja. Saka basa redu ratoderera. Takatoona vamwe vachitorongedza mabhegi nezuro vachitoti akomana takuenda kumusha zvinhu zvadi zvaoma. Saka izvezvi basa redu rakaderera, harisi kunyatsa kufamba zvakanaka. Alright. Ndinotenda. Saka imimi da kuti munonyatsa kunditsanangudzira atete kuti imimi semunhukadzi munoshanda sei? Munoita zvekumira patouchline here? Munoita zvekurenda imba vanhu vachikufonera here? Munozvifambisa sei imimi? Inini hangu ndikangoti inini hangu ndinomira hangu patouchline. Ndichimira patouchline andifarirawo anogona kungotora nhamba dzangu ondifonera. Pamwe pacho ndinogona kumboti ndafungawo hangu club hangu ndogona kupinda hangu mutauni mangu ndonofarawo wandasangana naye wandifarirawo anotorawo nhamba dzangu. Saka imimi pamunoita nhingirikini tete pamunenge muchiita nyaya dzebonde idzi munozviita imimi ndoziva kuti vairi kana vachinge vasangana vanhu vanodanana pamwe pacho vanenge vachinakidzana, uyu achinakidzwa uyu achinakidzwa, imimi munenge muchinakirwa here? Kungoti semunhu anenge ari pabasawo hazvizotadzazvo kuzonakidzawo. Pane pamwe pokuti zvinonakidza, pamwe pacho zvinoshata hazvinakidziwo. Pamwe pacho kuti uzonakidzwa inenge yakastoma yako yekuti iyi ndo very customer yangu yandajairana nayo. Pamwe pacho kuti zvizokubhowa unenge wangoti munhu kungotorawo kungotiwo ndinenge ndichida mari, hapana zvekuzviita. Alright. Saka mune here matactic
amunoziva imimi kuti kana kuti ndikarara nemunhu uyu amangwana anodzoka futi secustomer pane matactic amunoita here kana dzichinge dzanguva dzebonde? Matactic tikangoti anenge angoripo chakangonakawo zvakangofanira nekuti waenda kwaTM unenge uchiita inonzi customer care zvokuti unenge uri patii uri kuchaisa tii rako uri kudi uri kutengesa. Saka inini tii rangu nechitori nyatsa urichaisa zvakanaka kuti munhu ndikasatomubata zvakanaka munhu haatodzoki. Saka ndini tori patii yekutoti ndigai nditobata customer yangu zvakanaka kuti mangwana izodi izodzoke. Aiwa, muri kutsanangura zvakanaka. Saka ngatimbotarisei mimi kuti mune sarudzo here vatete kuti kana varume vachiuya murume wemunhu kana kuti asiri murume wemunhu kana kuti amen or something like pachihure hatidi kunyepa, hapana sarudzo ba. Pachihure kutongoti chero zvatongoita kana fata chete tinongotura because chihure. Saka hapa kuzosarudza kuti uyu ndinhingi uyu ndinhingi aiwa hapana kusarudza ba, kungotora chete. Chamunenge muchingoda imari? Chandinenge ndichingoda imari chete. Right. Ngatichitarisei isisu amumbosanganewo here nema-challenge ezvirwere? Challenge yezvirwere tingati kunoku iriko nenhau yekuti kunoku kuPenhalonga chipatara chekunoku chinowanikwa kuTsvingwe. Saka ipapo tine challenge yakati kurei because kazhinji kacho mukurara kwatinoita nevarume mumakondomu anoputika hatidi kunyepa ende zvirwere anasiki tinotozviwana hatidi kunyepa but challenge ingoripo ndekuti muPenhalonga munomu chipatara hamuna chinowanikwa kuTsvingwe. But tinongoda kungotendo hedu mai Munangagwa nekungotipo chipatara chevasikana sesha nekuti dai anga isipo kane mabhiuza ariko mazuva ano ndo aya vasikana unozongobuda pamasocial media takaora nesiki kungoti siki yatikwadza hatina mari dzekudi dzekurapwa. Saka muri kutenda mama nechirongwa chawakaipa kuti munge muchirapwa mahara? Ipapo tinowatenda zvikuru dai varamba vakadaro watitsigira. Aiwa, ndinotenda. Imimi semunhu ari muindastry pane mumwe nhasi chimwe chandinge ndinoda kuziva ndechekuti kuti muzopinde musituation kana kuti muzotange kupinda patouchline kuda kwematambudziko here amakambosangana nawo kumashure kana kuti yaitova sarudzo yenyu yekuti inini ndo basa randiri kuda? Inini hangu kupinda mutouchline ndingati idambudziko randakapindana naro. Makapindana nedambudziko rakaita? Ndiri munhu anga akaroorwa anga ine imba yake ndaitogara zvakanaka ndokubva ndashayikirwa nemurume wangu. Ndashayikirwa nemurume wangu anga ainewo mota dzake mbiri dzaive parodhi, one yacho ndiyo yakadonha nayo. Ndakasvika pakudzvanyizirwa nehama dzemurume ndikatorerwawo kamota kakasara ndikasiyirwa wana. Saka ndakambotraya kuda kumbotsvaga basa kuti basa ndinoriwana kupi, ndinoda kudii but pane nguva yekuti basa uchiritsvaga auriwani. Saka ndakangoti kuti mhuri yangu inini irarame beta kutouya kuno kuTouchline ndiraramise mhuri. Ndo challenge yandakasanganawo nayo. Ko menge mune vana vangani? Ndine vana 2 vasikana. Mune vana 2 vasikana. Saka hamuna kuzomboita futi vamwe kubva pakashayika baba? Ndina kuzomboita futi vamwe futi. Ko hama dzevana wana kuda kutora vana kuti vachengete? Pavana tingati havana kuda kutora, vakatomboenderwa nehanzvadzi yangu nemuroora wangu nemwana wasisi wangu kunzi torai vana muendesewo vana kuchikoro zvadai vakati haisati kwanisi kuchengeta vana nekuti vana ava vaichengetwa nababa vangu. Ini baba vangu akashayika. Saka pakangoshayika baba vangu zvinhu zvazvinazonyatsondimira zvakanaka. Pakaita kakupopotedzana through mainini wangu stepmother wangu andaigara nawo nenini wacho hatina kunyatsowirana. Saka kubva ipapo vakangoti pari zvinhu hachakwanisi kuchengetera vana. Ndokubva ndada kuti kuida kuendesa vana kudzinza kwavo. Ndokubva vekudzinza vabva varamba vana ndokubva ndazovaendesa kuChipinge kuna sisi wangu ndokwavari pane grade 1 negrade 3 ndokwavanodzidza. Saka imimi makatobva kuChipinge muchiuya kunoku? Ndakatobva kuChipinge ndichiuya kunoku. Saka kunoku munoroja kana kuti munoita? Kunoku ndinogara booking yedu yakamira yakadai tinobhadhira 5 US pazuva. Ndo mutemo webooking haufaniri kushaya 5 US pazuva. Then kune vasikana vatinogara navo tichiwirana navo togona kuita society yekuti kana uchiwanawo mari yakawandawo unogona kukandawo $10 pazuva yozobudawo yakawanda. Kana usinawo iriko society yema5 unogona kukandawo $5 yako pazuva uzoendawo kumba mari yade yaungana. But izvezvi nemaomero akaita zvinhu society haisi kutambika. Hatidi kunyepa zvinhu zvakaoma kuna mari.
Alright. Saka muri kutaura here mimi kuti kutori nevamwe vanenge vachitobva kunzvimbo dzakasiyana siyana vachitouya kunoku vachifambira basa irori? Yeah, kune vamwe vanobva kunzvimbo dzakasiyana siyana vachifambira basa irori. Okay. Aiwa, ndinotenda. Right, pane umwe munhu nhasi ari musituation kana kuti ane zvinhu zvamunetsa kumba uko, ari kufungidzira kuti basa renyu riri nyore, anogona kukuchiwai kuti andoda kuitawo basa riri kuita teta ava nhasi. Munomupa kurudziro yekuti chii? Ini nangu ndikangoti hangu semunhu akasangana nezvakawanda. Inini munhu akauya kwandiri achiti ndoda kuenda kuchihure, ndotanga ndambomubvunza kuti watsvaga mabasa here, washayiwa here. Kana kumubvunza kuti alright, iwewe chawanyatsokuchiya pandiri chekuti unochiya kuhura chii? Akazondiudzawo dambudziko rake, ndinotanga ndamuudza kuti kuhura hedu, asi hakuna kwatinoti kwazvinotisvitsa. Ndongomudza kuti uya hako mwana wamai, asi wasanganawo nedambudziko rekuti waputikirwa nekondomu, unogona kuita nhumbu yaunenge usingazivi kuti munhu wacho aripi, unogona kuita icho chirwere chepabonde chatiri kutaura ichi. Munhu unotaura kuti musikana ndasangana nedambudziko rakadai, munhu ukasika unodi kunorapwa. Alright. Aiwa, ndinotenda vatete nekutsanangura kwakanaka. Ngatiti isisu nhasi mimi pane munhu akuona yati inini atete aya ndaida kuvasponsor kana kuti watange business wasiye zvauri kuita izvi, munoda? Ndinoda, anenge atotibatsira zvikiti. Sure. Chokwadi. Alright. Saka munogona here kusiya phone number dzenyu kana kuti munozondipa ndozodziisa pascreen? Ndinogona, vachada nhamba dzangu 078 9968812. Alright, dzokorodzai futi. 078 9968812. Alright. Aiwa, ndinotenda zvikuru. Right, ndinotenda muri yeZimbabwe ndo chirongwa chatinenge tinacho, chatinenge tichibata nyaya dzakasiyana siyana tichinzwa kuti matambudziko api avari kusangana nawo. Ndofunga manzwa mukutaura kwaita vateta vanyatsotaura vakati aiwa, kumwe kwacho hakusiri kuda kwekuti ndinge ndichienda patouch line, but inyaya yesituation, matambudziko tinosangana nawo kumashure uko. Saka tinokutendai nekuramba muchidengezera nekuramba makagukuchira chirongwa chedu. Kana muchinge muinewo mwoyo wetsitsi kana kuti manzwa kusundwa, ndofunga manzwa kuti basa chairo chairo ndo riri kutambudza, ndo riri kunetsa, kana pachinge pana anonzwawo kusundwa kuti munhu ndoda kumubvisa apa ndichimuisa apa, kusununguka kwenyu. Thank you very much. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Mazvita. Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,